Bambi achitaura kuna Simon Gono. Songule itaurire chokutanga ukama hwenyu uripo pakati pako iwewe naGono naSimon kuti makarorana here maamuri chinyi kuti takaroorana tine vana vatatu tese asi makazoramba vakabviswa kubo right saka maakuda kugwana zvinhu izvo zvirikutaura hanzi taura kuti tandakaroorana takarambana takuti taita tigwana ina ndisuda kupedzera ndani chokwadi chiripo ndekuti ini namai vatogara tese newana tisipamukete tese namai ndati chokwadi chiripo ndekuti ini namai vatogara tese tatobva tese funga izvozvo newana wacho ise tipamukete newana wacho ndikuvudza nemwana wako vandikuchengeta vakaapamwe saka zvikuramba nezvi zvokuti ndapamupa kupuro nanjivaziva kundaite zvarangu varipo adai munyaya yanga aripo kuti avandakwapa kupura kuti tiende musha kwenyu inini chokwadi chedanisa izvo zviri kutaura hanzi tatobva mumba tese izvozvi inini wakandipa gopuro ndokubva ndati inini hapana kwandinoenda ndogara pano ndichiita vana vangu saka iwo ndobvongoti unogara ndobva ndagara saka gopuro kupiwa ndakapiwa baitonoabereki wangu handikuti ndezvekutitu iwo akati hadi kupi gopuro undindika wakatodedza vabereki wangu wakatopiwa mombe vanzi orit wandipa gopuro chindipako pfuma yangu wakatoburitsa mombe mudanga wakava pakatenda inini ndindakati handiendi saka mutini mumwe ndati handiendi ndopatakazoti pakuti tishiyane zvinhu ndezvo tikati ina hapana kwandinoenda kana pasina chandinacho saka ndizvo ndiri kuona kuti akutora mombe dzacho achitengesa ndikabvunza kwanzi hapana chako achitora chienda kunomisa kune munhukadzi wainayo wadare handiti zviri very clear sekuti munhu ainge akuda kuona kuti like zvaari ngaakutotora zvinhu achitengesa oita shaisano ende sofo saka chibudai panze tokupai mupurisa magondo buda nawo wanhu avo mundolise zvinhu zvenyu zvese mapropati enyu ese mama akazviita naiye anga aripo saka tati chibudai mese mochindodii muri wairi soki changa minasira kupedzera dare ngova izvo zvawakadiita izvozvo kana achingobvutsikana kuti takashanda tese tinokupai kana 2 minutes inzwaka iprocedure yedare hatipukiriba handiti inzwa zvemuchinda zokutaura procedure udai kuti musapedze nguva yadare udai panze apo moona kuti zviro zvadiswa ndizvo here then musapedzere dare mobva mabvumirana kuti aiwa inotora izvi ini ndotora izvi tora izvi ndotora izvi tora izvi ndotora izvi handiti mungouya dare ubva mapedzisana ndasati ndati mai watorawo zvese tisapedze nguva zvese zvawakadita zvachange wadira nguva tori saka which is okay saka tinokontinue hanzi tora zvese saka tiunza dare riwerenge zvacho zvese zvawakadii zvawakadisa yakatopera kareka pakatonyorwa kare ichada kuti timbonyakanyorwa kare aiwa hapana chichada kunzi usaite chiramwa nekuti mangwana uchazopepuka wozwa waita chiramwa nhasi zviro zvaenda aiwa hapana chakaipa changamizingazvena right saka chiwerengai kuti anondowa mai avo anondotora zvakati zvamavisa ndo zvamunoda kutoradi chiwerengai kuti mai avo vanondotora zvakati munogara kupi Edlands kumaronde vari kumugadza okay
chiwerengai tone apa matangaunyora zvinhu 10 kapo pazvinhu 10 ndo pamazoburitsa zvenyu 6 series hatitauri nemusoro kachava tiri kutaura muno munge mekutaura kwete right tangamire zvinhu 10 zvazvakanyorwa imba yekumarondera neimba yekuheadlands nemombe 9 nembudzi 5 negejo necalvet nehara nebhodhi yescotch yengoro masofa nemubhedha. Zvino zvemukicheni hamuna kunyora midziyo edhera handi iripo kamidziyo takuramidza kudaro sikuda kudaro watsi ndo zvawasira zvavari kutora chiwerenga mai zvavari kutora imba yekumarondera mombe ngani mukuti makanyora kani mapano mbudzi 5 calvet nehara nemubhedha imba saka iwo uchasara nemusha wekuheadlands handiti imba yekuheadlands ndio uchasara nayo mungati okay nemasofa uchasara nazo nechifuti nebhodhi yengoro uchasara nayo negejo right shaka hara iri kuenda kumukadzi atoda hara kuvhura masofa hanzi but wakutosara nazvo it's okay right shaka munozvitora rini muzvitora rini mangwani tikuita tikupe muputisa anoenda unotina nembudzi nechii nembudzi 5 ndenda kuti ndandafundisa ayo iwo zvawatenda zvawabvuma kuti nditora vakangondipa aiwa ndizvozvo unotora ndonotora mambo ipapo akatora mombe 1 yekuita basa racho rese iwe wanga warufunga kuti chiko sibongile wanga warufunga kuti mungogara uchiziva kuti une zvako iye ane zvake unobva watina woenda nazvo iwe nekuti ukazomusiyira mangwani kutarura anotengesa akatengesa waakumudzora kumatanga saka uyo haana kunetsa achitora haana kunetsa chakurwadza chii pekuchengetera nekuti tatidzitedze vanhu unotina kuendesa kwamokwaukwa akaachangamira ndikuona kunge vana mai nababa ava vanenge vasikunyatsokwirirana pamombe ndida kuvabvunza mai avo nokuti mombe muda pekuchengetera nekuti ndedzewana zite dzewana handiti izvozvi mombe idzo dzimbori muzita rani ndedzedu tese ndati dzimbori muzita rani ende dziri pai avo vapedza ivo vakudzokera kumashure ivo njira yachida handiti havangati iwe watora wewasiyira kuti wachengete handiti ukawasiyira kuti wachengete mangwana ukakumukira wachiti yadyiwa nemapera unoti chii iwo atengesa
saka mbere tatozoti vana venyu vane makore mangani wabatata vane makore mangani mukuru wacho vari kutogara pamwe chete wana kugara kwako vari kuita pamwe chete murume kuti tora henya runyatsoziva kuti hakuna kubviswa zvinhu zvichienda saka avo chovari kunge vari kunyatsoda kuprotecta zvinhu kuti zvisarambe zvichitengeswa nemurume zvisare zviri zviwanavo saka hazviiti hauiti zviro vanonagara ndikuchengeta ndandisikochengeta nezvinhu izvo ndanditoti ndikashaya semunhu achirema nekuti mombe ndakatitenga kunze neurema muri kuona saka ndakatengera wana saka handina kuparadza panodzida asi kana avo vakuti ndedzavo vari kudzida ndozandatokwatirawo chi zvese nemba yacho ngwadini watorwawo soro mwachingoziva kuti ndezvani takashanda tese ende zviri muzita mani mangu ini saka uyai neramaa muri kuda taikubatsira ramaa muri kudii ramaa muri kuda muriona because mukauya neramusingadi zvinokuremerai ndachandikuramba dzimai chandakuramba wana wacho ndingochengeta dzimai chaari pamusha pfume yacho iri pamusha akatenga ndini asi mai watanga tichishei zvatakashanda saka ndatiwatoa zvatakashanda zvatisanishanda imi mamusingadi kuti muri maita wakadzi wairere inini kuti ava vakandipa bhuku vachida vachidiriza ini ndobva ndagara kuti zvoni ndinogarira vana vangu saka zvakuitika pa ndezvekuti ino handinongana sei pane zvese izvi zvinhu ndakandogara kumarondera kutaura ndobva ndabviswa ikoko ndobva ndandichidzika kumusha saka ini ndakanzwa kuti mukadzi uyu ndegara turumusi saka ndakabviswa muturumusi uye akulojerwa turumusi saka mari yayo yakuenda kune uyu ini napana takabvata kuti auchanditore mari yemalojako iye ndiwo hakunotora saka ndipo changu kungogara ndionaonao ndodzvamungadai nawo yakamutaura kuti aiwa munoda kuti muite ugaro hwakadii hwakanaka daro rokubatsirai nekuti uyo manje abva ati torai zvese zvaakukurwadzai mani kuti maakutora pfuma yemunhu muchienda iye adichirema asina chaira mira ina namwe mukadzi handinamwe mukadzi wangu ndiyo ndinoona aya makuhwa ari kunzwa uya obva hakira opopota achita senda mai avo ndakapa mari sori ndinenge ndakasvika muzvitauro ndachiti nyaya ini iti gaga iperi mai avo ndakapa mari ndatengesa mombe dzandakatengesa pamba $300 mai endai mutenge hembe dzenyu nechikafu chemumba mai avo ndachakadzoka nacho vakauya vachifamba ndotondasamanisi nezuro rakuya uri kudya kudai saka makuhwa aruradza kuti vakanobva nawo kwangu vaenda kumaronda ndati endai munopowana chikafu inini mari yandaenda wapa tenga chikafu chetirwai togara tirwai zvatakaita kumusha wana ndowanogara kutaura wakabva nemakuhwa wakutaundi wanzwa kwautotanga utondifonera wari kutaundi kumarondera wakutopopota handichatoine chikafu ichocho mari handichatoi achibva matona zvekuita ikoko kwakubva kumarondera kwakuenda kwarari kwakubva kwarari kwakuenda kumusha kwagananzara kwakubva kwagananzara kwakuya pana kwakumhangara kwakudzwa kumusha izvo takangogara tese tingorwai pamba izvo zvifamba hapana munhu ndakapuwa $100 ndobva ndataura kuti inini mari yamandipa iyoyo nezvamuri kuita zvokuti murutora zvinhu chinotengesa inini ndakutonoripota ndo mari yacho handiri kushandisa for transport nekuripota kwamamwe mako ndiyo mari yandakapuwa ndaida kubvunza makapiwa bhubhuro kare handiti asi zvinezvi zvavari kuti murikugara mese muri two makabva kuita bonde rino ndopa wakabuda achina maronda makuseni vachitonopawana chikafu vakuya kudadini ndakabvunzira patakanetsana nenyaya rini pane 2 weeks saka vanhu ve2 weeks gumburo muri kuti makapuwa rini ndakaripiwawo mashuri vamurida kanseling imimi kanserai zvese hapana nekwe vanoda kanseling kungoti nhasi hatina time mangwani munokwanisa kuya kupurazi kwangu muri padhuze munokwanisa kusvika kupurazi kwangu tinyatsotaure mushe nyaya dzenyu dzipeta pabhota papurazi rabhota iro rabuti ichiva kuti ndinokwira todzika pamufusire ratodzika pabhota
ya Nopinda bhazi vamukadzi mobata bhazi rinobva rinouya nekuku noriziya iro rinouya nekweyo nekuseri benedictive richiri kwani tamira pamufusiri apo aiwa tikabva nekuseri ukati ndinotodzika pamufusiri kwapira pamufusiri ninge wagona parobert mobazi robert uyu anoshanda pana ndinoziva mobaziva mukauya ipapo pa10 of mufusire munoona marifs anouya chii anouya st benedict tigare nemushe mudzokorera nemushe mbavana mai wako ndinenguva dokupai mbuya makoni kana kuti mbuya woenda kuna mbuya makoni izvo vandovabatsire isini panapa vandoitwe counseling moti tiri kuvapa mhuri yoita counseling vanobvisa mari $20 yavo yekuti yecounseling vavape counseling chiendai navo kuti vantu vasazouya uko kunozorembesa vantu vanozondipa ripoti kuti zvafamba sei nekuti vanhu vachiri kudanana but it's just a small misunderstanding hatingaputsi musha nenhau yeye vanhu vakatobva kusvirana nezuro unopa utotiyavo right